munhu wese munyika yezimbabwe ari kuziva kuti SADC ichanga irimo munyika yezimbabwe muna august chatongova chokwadi yatongova known fact kuti aiwa SADC ichange irimo nyange vanhu vachiti aiwa zimbabwe but Nick Mnangagwa ane a disputed election dispute muri wezimbabwe sapita machuka buda nyuka muzara nhasi kuona Nick Mnangagwa itora eto achiona kuti wakomana progress iri kufamba here ndoti pa subscribe like kuti on the bell icon ndoti pa preparations tsono Nick makona nyora achiti today His Excellency President Emmerson Mnangagwa did an aerial tour of the roads to the new parliament buildings, conference center and villas construction site. His Excellency assessed the progress of roads, the conference center and villas construction. The President had a drive on Belvard Road and was impressed. #SADC Summit 2024 ndomashwa rubuda panapa achanyogwana Nick Mnangagwa chiti aiwa mutungamiri wenyika arufadza nemapreparations chimbotoziva muri Zimbabwe munoti kuipa pamusoro pechitiko ichi zvamunoziva kuti aiwa vanhu vazhinji namaactivists nyika yezimbabwe vatojambwa kuti aiwa Zimbabwe haifanira kutombo uploada this SADC Summit nokuda kwema-disputed elections uye nenhau dzisiri kuvafadza dzekukepchiwa kwevamwe vavo zvaita sana Jameson Timber. Pine comment section medu mutudze mafunguro enyu, sano subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.